Ndakataura ndikati Zimbabwe yoda pfuti. Zimbabwe kuti igadzirisike corruption kana kuti zvairi inoda pfuti. Muromo zvakaramba. Hazvina nebasa rese zviya zviya. They are not have to speak about this one don't have education, this one don't have education. Hazvisizvo zviri kudiwa namaZimbabwe. Hazvisizvo zviri kudiwa namaZimbabwe. Zvokubvisa vanhu mustreet, mavhenda ari kutsvaka kuti voraramisa sei mhuri dzavo, hazvisizvo zviri kudiwa namaZimbabwe. Ticha akadana vana kuchinhu chavasingadi, chero akataura nendimi dzipi achivadzidzisa, havazviteereri ende hazvipindi mumusoro mavo. Pastor chaiye chaiye akaparidzira vanhu shoko, shoko chaiyo chairo rinogona kutovaendesa mberi, asi kana mwoyo yavo yakasviba paperi papastor yo nemabasa avo, havateereri ende havana. Kana ukatovhunza munhu apedza kutaura, kana umwe unovhunza, ukanzwa kuti wabata shoko rokuti chii pana zvaanga achitaura pastor kana kuti zvaanga achitaura teacher. Now these teaching people for ZANU PF teachers, vanhu havachateereri zvavari kutaura, nokuti chakatanga ndechakachenjedza kunyepera vanhu, kudeploya vanhu ende kundotora vanhu muchivaudza kuti imimi ngatibve pamusika, e musi wa1 musaenda muroad. Not a solution. Solution vaifanira kudero vachiinda kundogara navanhu kuti okay, imi muri kuvanhu muri kuda kuenda mustreet kubvisa president uripo, chamuri kuda chii? Muri kuda chii? What are you want people, Zimbabwean citizens? Vonzwa zvavari kuda mukati mehana dzavo. Ndosaka ndichitaura kuti kana mukateerera maaudio aChamisa, munonzwa kuti pari kutaura leader. Mnangagwa haana chaanotaurira kumacitizen kana kuisa word kumacitizen rinobatanidza vanhu. Chero mukamunzwa achitaura, ana word raanoisa rinobatanidza vanhu. Ndosaka muchinzwa ndichiti every single fucking day ndinotaura kuti imimi makatarira chaiko chaiko munhu angaendesa Zimbabwe mberi pane organization yeZANU PF iripo, pane political party iri kutonga izvozvi, ndiani? Because for themselves they are not organized. For themselves they are not organized. Havana chokwadi, havana kurongeka vanhu, ende zvavanoda chaizvo chaizvo hazvizvo zvinoda kuwana maZimbabwean kuti nyika inge iri nyika dziri kuvasapota. Imimi dziri kunzi nyika dzinovasapota, imimi dzinobhenefita neZimbabwe. Munhu anenge achinzi auye azogadzirisa nyaya yeZimbabwe nemaopposition anenge achibhenefita neZANU PF. And how can resolve that matter with the person you benefit with ZANU PF and Zimbabwean country? Nothing. But the end of the day, vanhu ivavo vanouya kana kuti vanonge vava kunyika dzavo, vanenge votaura kuti we have to set up in a political will and about the foreigners and but vanokanganwa ivo kuti maforeigner kuti aende kunyika dzavo because of them. Zimbabwe inyika yakanga ine uchi nomukaka, but yakazara madhaka nemhiripiri nesvina nokuda kweZANU PF. Zimbabwe inyika yaiyerera uchi nomukaka. Kana vanoziva zvandiri kutaura vanoziva zvandiri kutaura. Mukatora vana Mazowe dzesedzi, vana Beatrice dzesedzi, vana chiningirikini dzesedzi, vana Chipinge dzesedzi, kunana Kofi, kunana Tanganda dzesedzi, Vachienda kunana Chisumbanje, Chinyikosoko, Hippo Valley, Mukwasini, Triangle, dzichiinda Mwenezi, dzichienda Bulawayo yese, dzichienda mukaenda kunana Kadoma, Mazowe, chinyi zvese, muchiinda vanana Mukumbura yese, mabhanana, maavocado. Nyika yakanga yakanaka, nyika yaiyevedza, zvaimwisa mvura. Development chionato munhu uchiti ukaenda uchisungwa kuti unoenda kushop, wainzwa kuti unoenda kushop. Ike zvinezvi, ike zvinezvi ndokounoona kuti vanhu vasingafungi, vanhu vasingazivi, vanoramba vachitigira nonsense. Chii chiri kuitwa muZimbabwe? Chii chiri kuitwa nedevelopment yeZANU PF? Chamuri kuita imimi, chamuri kuti muri kutonga chii? Every fucking single day ZANU PF inoya netopic, hapana chavanokomplita kuvanhu. Chinhu chavakagona kuchengetedza mugodhi weacid necorruption nokunyepa. Kana waramba zvinoda ZANU PF, vanokukanda imo. But kana munhu akarova mupurisa, munomusunga. But mapurisa ndo ari wrong nokuti anomanikidza vanhu zvinhu zvisizvo. Mapurisa ngaadhonorwe, ndokuti vazive kushata kweZANU PF. Chero musoja chaiyo chaiyo, ukamubata kumukuruzevha, roverera banga, sara akadaro. Musoja chaiyo satombotaura naye, usati uyu musoja uyu, roverera banga. Pedza mukandira banga kwaari, undati chinchekawo.